Vakomana ve regime voudzwa magara moyo, voudzwa mashoko ekuti vakamanzwa avanopinda machira vakanovata vakapfeka shangu. Azvipere mushe, now the currency nekukolapsa the economy yachiridza. Pane mashoko avanoudzwa avanyasikuona kuti aiwa this is an attack inososvika ichigara pamoyo pavo zvokuti avanoita bipi noti vasubscribe like kuti vambela kuti mina pahendo panapa ndoona ari very concerned vanotaura mashoko okuti checkmate. You cannot rig the economy. The ZIG is now facing rejection because it is a big hoax. It is a politically backed fake currency with no fiscal validity. Just like the RTGS, it will soon be thrown into the dustbin of financial or monetary history. Good riddance. Wanaendera mberi tona mwana yapindura tora mashoko ekuti they were singing every day about the Ziga. Now it is zigging zigzag. Even if they back it up with elephants or chairmanship, it won't work. We told them the only trusted vaccine is new leaders. Tomashko vanouya vachiudzwa panapa mashoko ekuti vakamanzwa mumwoyo mavo munoita pain. Vachiudzwa kuti every day taikuudzwa kuti aiwa the new currency yenyamba kuti iri backed nemagold maminerals acho hamuna makabuditsa mukaendesawo nyika kune dzimwe nyika mukatengesa mukapfuma. Panapa you cannot say aiwa this currency is backed. The only way yamukaita kuti zvive successful chinjai maleaders ibva haipapinde vamwe ndokuti pave successful nokuda kuti imimi hambozvikwanisi nekuda kwokuti one a history, two nemabasa amuri kuita massive corruption. That corruption will not sustain the new currency. It will not make the economy transition from one level ichienda pane imwe higher level. But kuona kuti vari kuuya vachiudzwa mashoko ekuti yes zvinhu zvese mukariga zvenyu but economy hairigike. Economy inongodhakwa and hamuimizi hamuikwanisa hamuibate. Tikatodzokera ku2008 chaos. Potisa mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pindai comment section medu, musana kusubscribe or like.